sacha nisperera nimeenda kona chukuni baraba we are pamipori na maisu senspedera endi baraba we are Makorokote. Kaswana mkubwa kamsikana kaka. Kaka bali kurara ko hare gadi. Mono chabla. Ini sokurano nani. Ani mufindana ni wani? Mwe mundochiko bila bari. Wasei? Undochiko kaka? Benzura. Toda babiri kimtambo no za inyimwe munu. Right egandi tusema character. Yes. Abamaya wakarorwa ne. Ya. Ubasaraka ndi driver makonye. Anasi anakwenda kubasa. Inini ndiri yakambodana namaya vasatowanikwa saka mutambo unonzi ainyimwe munhu saka kuti tope mutambo panongoda $5 for $5 tobva tatotanga mutambo wacho izvozvi akadza nditangire kuno kwekutanga chaiko komukutize wapere kusamira kunzi tipe ega chingobvisa muone mutambo yawinayo inokwane iyoyo ukamudisipedera anogoti wandisitepomira asi tombobviraenda kuchikoro ukamudisipedera anogona totanga toenda kuseri kwevamwe ira uone saka ndokupira vabereki muyako varaka vaneseweko ame hamusina kuonere endewo imi mamusitomesa endewo andewo nezana rume vane uyanga indawa shongafonera mukadzi uti yakukasa sangana kutauna 10 nanhasi ari ngomberirika nemwana saka pakaipa ari kuti nayo lake iri kuramba kuda ngaashingirire kuzororwa amachuwa kwakanaka vati makuru akudiwe irorwaiwe munenge muchifurirana kuti akazvibata hapana kuzvibata kushayo aiwa ndizvozvo ukarora unenge wazororera chako chisina anochida vakaibwadzisi manhanga matete asakaonda zvakwa ndotete kuti kandona anonzwa kuti ko hakuna chinhu ini ndikatorora handitende mubhedha andone fomu raba ibaba ndakuya okweya akuterwa nebhebhi rako uneziva tine maproblems nevanhu hapana kusimba kuzimba nekurara pasi aiwa ndizvozvo makorokoza atiza kushuruku vari kudhirikira mugodi kuri kunaya regai vamirire kure zvavo ava handakada dambudziko navo vanoita nebasa havanoita nebasa night shift tigadhi wemabhawa
Papa ndakusiya ndikuone futhi. Rekana mihile. Reka itokera ground better. Mutambo yanze na amaji kunonza inyimwe mundu. Saka pa mutambo ndakubabere kuyabiti. Ndapota bereki. Atidano fungizira sirizo. It's prohibited. Tunakupa mutambo nonza inyimwe mundu. Saka mai waliza isambire inyapa. Tipo abereki mutambo unonza inyimwe mundu. Wakuda kwatitambira kunani. Ndapota ndadani sikuchiwerenga. Sawa. Itaswerekwe. Ndasarwa ni $3. Right? Fenzura. Indine ndamuziko 1. Ndinoyeka urukasandipa ndotoka sokaita. Ndatowauza. Ndafuya manje. Ya. Bade anenge andipa ndamanakuza tayo wawandipa. Wewe. Reka ngotrosana ngosino. Ya. Unakunga mabruko ekupima anogara mari here. End of Sarin Kotisha. Bendera. Ni putsa injada mfura. Ya kuna tisi. Inafufunyuka. Rega asikana vaungane panzvimbo 1 awa vangangofenda munhu akakurai munhu kuita munhu nenge mabhoso aindirenire kudaro aiwa rega asai ndomudira chinhu wani murume akaroora akabvisa pfuma yese akataura kuna mbuya vake natezvara vake kuti ini mukadzi wangu ndinomuda ndosaka ndabvisa pfuma yese akarwara neni ndinorwarawo chaadya neni ndodyawo akafa neni ndofawo chaapfeka neni ndinopfekawo nyasi ane blouse uya kupero wandipa alright Pendera Spokoi yo chigazira lo ndipa yo hauna saka kuwa iko ina wafuti wa kweli baranza adiwa kwenda kweli chipao kweli sokera saka hapa na nipa mapacha ndenywera nekuri kugocha kuda unono munhu akapfeka zibhachi rakadai iwe unorwara here aiwa ava handitombodi mari yavo ava handitombodi kana sendi ravo vanhu vari panhamo handidi mari yavo pakati pavo pana afirwa nemurume chete ibaba ukaona sina kusikira zauda unoradza tombo. Hello, how are you? Are you good? Thank you, very beautiful.
rega ashaye mfana uyu mwana wekumusha kwangu anobva paningira padarwen kana kudarwen hanese kuona kana tiro anodi kudai so tikagezeswa tipukutwa netauro kungobatwa nemapekisi nzeve tarisaone kutokokorodzana nemuranza ndai mutauni kuyazoswera panapa hamuna tv here chokwadi vanhu vekuepoti vanooneka aiwa ndizvozvo baba dhonoro namai dhonoro wacho ndiri kuda vanhu 2 anodiparibataitambetikakumbara musapfeke hembe dzevasi muchuya pano inadzosera hembe dzemuridzi yegoerwa panhaka ina kumira mushu haunawo wangouyawo kutopfeka takishopu musoro kuya panhako iflat base koimama ndipavapedza neni kudhara saka mari yangu haina kukwana haina kukwana takoinozainyimo munhu unonetsa kuita kana ndisina kuwana mari yangu saka ngatipinde pane chimwe chikamu basi tikautanga mutambo iwoiuyo apapa ma1 waona mati ya pendura matsotsi handikuye chipenyu wenu aiwa ndizvozvo endai henyu endai tinomwana kuti kana chinyenga bhepi anopromisa kusikana anopromisa example ndakanana naye unopesera ariwaia bhepi denga nenyika ende remba nesimwe nyama dzekuti kana ukatasa mudzimaiso adzito endai henyu asi ndini minisketi waona tine dzimwe nyama dzekuti kana vanhu vachienda kuchechi dzinopangwa kuvharwa hadzidi kuya munhu akapfeka kunge munhu uri kuenda kumwe kuye sokuti topinda joyi yai mapfekero kana muchienda kumachechi kunyanya vanhukadzi uye vapanwa mazuva ano vakuita ngo vakagarira magirainda vese mabhurugu avo ari kutangira panapa wamwe wacho wakutizawo nayo komana bhurugu aropanga kugara muwest kudai so kunyatsoratidza kuti yeye gentleman kwete kuti bhurugu rinoita ngo vakagarira girainda rakasvika muno ndo kune magaro here kuno ndo kune west here kuno saka pfekai zvakanaka iwe ndakapfeka handinopfeka zvakanaka here example yevandichaona vakaita izvozvo saka handidi munhu kuchechi kwangu ani akapfeka singaite izvo ndauda kutanga kutotarisa vane ndangoona sinopfeka zvakanaka ndonetsana naye aiwa ichione nyama iwewo vanhu wasita vanhu vachipinde watarisera vanhu mapfekero vangu vachiita uchipinda right aiwa zviri nani aiwa tsiga ndikurore yakanaka asi mazonyanya vanyanya saka mabhurugwa ekupima akanaka aiwa ndizvozvo aiwa nice one matazoita ndakavashandira ikono yapo yapo aiwa saka munoshandira itestimony dai testimony haleluya amen amen yapo ndazvionawo wobva ipapo ini ndine matestimony akawanda zvaananiwo semati zvaananiwo ainga asikagoni kupfekawo
Ndikono zanani. Zanani. Tangu sarwa chinwani. Chi. Abvise mablouse. Ramba muchimushandira mweya unobuda. Zviri kuita. Ya zviri kuita. Akauya panapa akati pastor. Ndinonyatsobhavha. Ndikoisa perfume. Ndikoti kumusikana ndeipi. Musikana anondisvikira mate. Asi nhasi nekuda kwokuti ndakataura naye. Ndikamubatsira. Ane baby. Ane baby. Aiwa makorokoto. Makorokoto. Aiwa munosandira. Toyeresa. Toyeresa. Saka ende kuchechi. Enda kuchechi. Enda toa pastor ipapo. Oh mapasta. Ende chechi yedu Penzura. Inonzi gospel. Ingomira. Chi. Regai vapinda. Mwana akaberekwa rikati ane paakagara. Dano. Pastor. Sorry. Remember tiri muchechi. Mweya umbotaramuka. Okay. Unotombotaramuka ona. Unomboendawo. Andei. Andei. Mati mimi ndimani. Pastor Matsoki. Dispenser. Chechi yedu gospel. Ndo madzimai kai. Ane kodzero kuroorwa nemapasta. Okay. Vamachuwa. Wakomana kuchechi kwacho hatisvike. Handidi watendeuka. Chasara kutenderera. Zvakaoma. Ndamototona kugara nemadhimoni. Unosandira. Endere kutsika mota. Madzimai mvura ipinde. Pastor. Mota iyo. Akafisuka nayo. Iwe. Polisi. Kamboya pana pamasikati. Kakatorwa kakaendwa nako. Akafisuka nayo. Tarisa stepu ngekamuna panochirambewa. Chimwe chokwadi chenyu chakanyanya. Enda. Apa tichiri kuenda kuchechika. Aiwa tauda toimba idzodzo chechi. Wow. Tarira uone. Gadziro timbe zimuswa. Tarira uone. Gadziro timbe zimuswa. Samanye. Chechi akudi mnakaya. Soibwa zvinobata vanhu. Boza ava vamhanya. Haisi mhosva yekupfeka mabhurugwa akabharuka. Nenhamo. Mfundisi. Istaira yemabhurugwa. Haisi mhosva kuti haana kudya porichi. Haisi mhosva kuti vakaramba ani mukadzi. Saka munosandira mweya wenyu unoona. Saka imba zvinobatika. Alright, ndazvitwa mfundisi. Haisi mhosva kuti vafirwa rubva kumucha runotora chitunhu. Saka tinde. Tarira uone. Gadziro timbe zimuswa. Tarira uone. Gadziro timbe zimuswa. Tarira uone. Gadziro timbe zimuswa. Ino haisi nguva yekutamba nemavhiki. Tamba nemavhiki. Uchiona nyama. Haleluya. Amen. Ngati haleluya. Amen. Ngati haleluya. Amen. Aikona kusanduka sefuti. Wabereki musasanduka sefuti. Aikona kusanduka sefuti. Sasanduka sefuti. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ngati aikona kusanduka sefuti. Sasanduka sefuti. Rikuti rikagera musoro memurume. Soro memurume. Rikagerwa neresa. Paravara iwoyo. Rikavaipa. Musoro memukadzi. Riiswa mishonga. Haleluya. Amen. Rikavaipa. Musoro memurume. Romon wamon. Irasa iyoyo. Rovaipa. Pamusoro pesisi. Itsiyo. Rikavaipa. Kubva kwaro ipapo. Pamusoro pemuromo. Indebvu. Rikavaipa. Kubva kwaro ipapo. Pazasi pemuromo. Indebvu zvakare. Rikavaipa. Kubva kwaro ipapo. Maoko. Ferekana kuti mambava. Aikona kusanduka sefuti. Musasanduka sefuti. Haleluya. Amen. Haleluya. Vanhu vaMwari. Une mufaro. Unokunda gamuti. Chero unayo. Une mufaro. Amen. Rikabva maoko. Rikabva maoko. Rinouya pachest. Iperekana kumambava zvakare. Haleluya. Amen. Rikabva pachest. Rikabva pachest.
Rikabva pachest. Paparo pa chest. Amamdikani. Amamdikani. Rikabva pachest. Paparo pa chest. Amamdikani. Amamdikani. Rikabva pachest. Moti baba. Rikabva pachest. Moti baba. Hallelujah. Amen. Amen. Rikabva pachest. Paparo pa chest. Sokorno zika. Sokorno zika. Kana chipari Chana muchipari cha. nyama dzangu dzinodhana. Nyama dzenyu dzinodhana. Ndobva ndanzwa kuda kusunga. Fundisi. Ndobva ndanzwa kuda kusunga. Chiri mchachi fundisi yayi. Sununguka pashoko raMwari. Okay. Hallelujah. Amen. Rikabva pachest. Richibva pa chest. Sokorno zika. Rinotsika. Imvere kana kuti mambawa. Hallelujah. Amen. Haikona kusanduka sefuti. Waberekisa sanduka. Rikabva mumakumbo. Richibva mumakumbo. Rinokwidza mbijana mbijana. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Unoyapa roundabout. Roundabout. Kana rasvika ipapo. Richingarasvika ipapo. Munhu wese ari pano. Wese ari pano. Andoziva kuti ichocho. Fundisi. Ichocho. Fundisi yayi. Ndokundataura zvaro nhasi. Okay. Umasata. Amen. Amen. Petro. Matwati. Takuda kuita pachikamu chepiri. Takupinda pachikamu chepiri. Mamai. Wako yoke amai kwako. Kuchi. Ibaiba. Chi. Mukaira baba nakuyo. Ibaiba boko iba. Matwati. Mwana mukaira baba. Mira yako bana. Hii mukaya ndi mafani. Ino tunatanda rembranga. Mira hiyo. Mukaite yako bana. Akumana kanu mukaira baba. Wako bana. Ya. Imugaro dziko yoyo. Ndoda toona mhuka kuti yakabira sei. Senzo natanga kuongorora. Unatanga nini? Eta. Anoseshe mukera. Aiwa kosi bana kumba kwedu. Nakubasa kwako kumuka. Wasana kumuka. Ukatarisa mai wangu. Mai wako. Wanishanda kumuka. Anoshanda kumuka. Sekuru wangu. Sekuru wako. Vanoshanda kumuka. Tete wangu. Tete wako. Vanoshanda kumuka. Mkoma wangu. Mkoma wako. Imuka. Aiwe. Wanoshanda kumuka. Muka. Saka wongorora unotiudza kuti mugaro dziko. Tarisa isakaita musoro wayo. Musoro wayo. Yewe green. Handiri kuiona. Ukuona tuma. Ndiri kuita anonzi see-through. Kuiona chaiko. Iwe ndokuongorora mukere. Ona heni. Watarisa tumaziso. Maziso acho. Tunomhanya mai tune red ne white so. Obviously ndiyo. Kuruiziwe. Ziwa tauri. Yobara kutaura. Ndibva ndaiona pavision. Saka ndizvozvo. Yakuestimate kwako kwakanaka. Tarisa une makumbo. Guys, ine tumakumbo twakawanda mukere. Aiwa ndiyo. Yataka. Yo muka kuisi. Aiwa uri kuiona. Wati makumbo akawanda. Ndatoziva ndiyo hauchataura. Ongorora. Uyu anopeka. Siyana naye asishe muka. Wona chidumbwi. Tano. Yakupfukunyuka. Inotiuraya mukai. Tarisa chidumbwi. Ada kutofana togumira ipapo kozi mukai tikaramba tiendera mberi ka. Dzimara yatikwadza panapa. Ndiyo. Iri ndo green bomba kai. Imbwemu. Kwenda. Ngomari makumbo akawanda. Guys, kutotamba hangu mukai handitombofendeka ziyanga nezvemuka. Handidika. Saka taure zvedu. Watozviona. Wewe kono matsotsi. Wewe kono. Inoda kuongorora mhuka ine chichaina. Ndikomira kano. Hawaye. Ndoda kuongorora mhuka ine chichaina. Ndakuongorora nechichaina. Machaina ndo akavhura buri repatsono riye. Okay. Saka vakambotadzi kuona mhuka. Vatadzi zvisoi. Ngaisione. Shangana sha. Iwewe unobva kuchaina kuya zongorora nezvemukai. Shala. Musoro wacho. Maoko acho mahombe awanozivawo. Makumbo acho akareba ere. Muswe wacho awanoziva ere. Kwenda. Tano. Chico. Tano. Makondiri hayo. Okay. Ndakuone hana ka. Pamwatishanga. Regama yongorore. Autozi. Watoichaza hivi? Enda yanivhirika. Yakuvhirikidza? Yanivhirika. Mune yangu ari mudhera igona kutorisi. Mama ndevere? Aiwa kana chachi ndevere nya. Veni mupati mutambo ulatilo u. Sepelinda. Tano.
Ndechiteverera. Ikolele Bulawayo. Iwe unobva kuBulawayo. Kusokoni Nyamasana. Soona nezvemukai. Insolo. Musoro wayo. Iwulo. Huro yacho. Iloko. Maoko acho. Inkumbo. Maoko acho. Iswe. Uswe wacho. Igalo. Kana hakuna chitevere chakadaro. Kana musingasiyeka. Akomanaka. Zviri nani? Amai vaongorore mhuka iyi. Amai wamukai. Imi hakuna chamunoziya. Yachokwadi. Pamusoro pemhuka iyi. Ndakatisoro zvese zvamanga muchiita. Chiregere ndikuti mhuka iyi imhuka rudzii. Amai. Mhuka inonzi chii? Yes, yati. Ndozvandakubvunza. Tiudze amai. Uyai kuno tiongorore mhuka. Chatsinga mhuka iyoyo pakubeta. Tsinge. Matsotsi. Yeah. Yationgorore mhuka iyi. Mati. Tikakuongorora mhuka iyi. Bedzi. Ukunyatsoona here kusaidi. Yatikuiona mhuka iyi. Uiona ka? Yai kuno. Munyatsoongororai. Kuongorore. Ya. Iyo. Mhuka ihombe amai amuna iyoyo. Ndikuiona. Ihombe iyi. Ihombe. Ongororai mhuka imimi. Musatye. Ngationgorore. Ongororai mhuka iyi. Sasa igumbore kusaidi. Wariona? Sandike gumbo rekusaidi ndora ndaona. Wariona ka? Ya. Yatsoongororai mhuka imimi. Musatye. Aiwa ndakuongorora. Iyo. Waita. Aina kumira mushe. Mushe. Chii. Mhuka iyi. Komuri kudonhera pasi. Mhuka yakakura. Yakakura mhuka iyi. Munyatsooneka kupedzisira. Ya. Munyatsoona mhuka kuti imhuka rudzii izvi. Vakomana. Uri kuona risaidze kure uri. Uri kunyatsoona apa? Ikambopukunyuka tinofa. Tinofa. Mhuka iri kubva mumatirauzi Atataura inaye. Mhuka iri kubva mumatirauzi here. Amai aiwa. Mhuka iri kubva. Tanga kuirwa nebhandi. Kwezi makuru akaita mhuka iyi. Hamuzivi zvamunoita ndichongorora imene. Saka komana ndikunyemberei. Unoona vabereki vanguru ndakadzidza kuti mwana wese wechinhu. Mwana wechinhu. Anopera nana kumberi. For example. Yes. Mwana wembwa. Akunzani. Mbwanana. Wehuku. Bukwana. Dongi. Tongwana. Nesi. Nesana. Gadi. Gadana. Zou. Zowana. Iwe mandefu. Iwe. Mandefu. Chope. Datuwe zou. Zowana. Totoisi. Totoisana. Tano. Hakuna zvakadaro. Ikodzero yake kuvanana. Okay. Kuendera mberi. Kudo. Kudana. Tsoko. Tsokana. Mbudzi. Mbudzana. Wai. Wayana. Nesi. Nesana. Shiri. Shiri. Anana. Anana kuita sei? Taura. Anonzi nyana. Okay. Wanga chitete anonzi. Tano. Anyana ye. Okay. Ndakaramba chiendera mberi nechikoro. Ndobva ndadzidza mhando yetsvina dzese. Padzakaitirwa. Padzakaomera. Mazita adzo. Ainomi. Unoziva. Tsvina yembwa. Chiumburu. Waiwati chiumburu. Imbwa haina oda inongomborudza pese pese. Yekiti. Wavampamu. Waiwati wavampamu. Kadiki kari flexible kanongoti wavampamu chero munhu. Okay. Yembwa. Yembwa. Chiumburu. Waiwati chiumburu. Imbwa inongomborudza pese pese. Yenzou. Yes. Painobva kure ngoti humdi. Okay. Yemunhu zvakuenderana unogara ku. Sei wadaro. Vopamba zvakanaka ndii. Haiwa ndizvozvo. Wati yemunhu zvakuenderana nekwaunogara. Because tikatarisa vanhu vanenge ava vanogara kunana Porodeo. Yes. East. Ndo vanhu vekuti akamuka kuseni. Akamuka kuseni asatamuka. Anoti kapu yemukaka. Time vodka porridge. Time to rice shomanana. Time to ice cream. Saka ndo vanhu vekuti ukapinda kutoilet unoti aiwa ndaona tsvina. Wobva ipapo. Wouya panapa.
Awaneti. Ndikutsvagira type. Urikutsvaga type. Yaenda ikoko pamunga mwiwana. Tsvaga type. Right. Uyanogara kwebwe. Achibuda kuseni. Yes. Anorwa gomo resadza rakadai. Gomo resadza. Oswera achinwa mvura. Yeah. Achinwa mvura. Yes. Paanodzokera kumba. Anorwa rimi rakadai. So. Saka ndo time yekuti kapinda mutwere. Wega ukariona rakayangarara. Wega unyatsodiri dusi. Saka panenge pakaipa. Saka zvinoenderana kwaunogara nenzvimbo dzaunoda zvaunodya. Waibata. Saka isi nyengo kuti munhu wese akapinda mutwere kuti ndaona tsvina. Tsvina izi kare kungotiwo ndaona tsvina ndaona mai. Saka simudangova penzura. Ndikuda vanhu 3 vanombotipoya vainayo. Chokwadi. Wotomba zvakanaka mama. Munotirimirawo. Baked beans atirimwe. Pano. Takuda yanga ibheki. Murinyara. Anja toro. Ndezera panira nangu batsotsi hautori. Aiwa mnakadaenda kutendwa. Tenda sechua. Waita basa kuedzera namo pane ivi. Matsotsi. Tenda nesawapiwa sama. Gomira. Sina vanhu vasinu vari kwanaka. Vanogona kusiya vatipoya vainayo. Yekusapota umaita basa enyu. Enyamunayo. Wogara maona. Hanzi ndokupai kana taona. Saka kuona rekambo. Maona ndipei. Hanzi motambai. Mana mai. Imi kenga makara sei. Tamba ti. Nesimbiri no rubrisa. Yendo mi darafu. Ya, enda machas. La pai kana yo parecerlo. Musuru. Jabe. Washika. Machotu sada. Bali baka ungana wanu hapo ndo.
Anitambisa ini. Paungana vanhu ndingakati. Yokwanisira umwana kadhingi kanga. Iyo unobuda roba. Nepasi tivera. Unokuwa matsotsi. Sa unakasimba udarika iwe. Nomindiro. Unokuwa na matsotsi sadaro. Anokuwa ndiani. Iwe usadaro. Anokuwa ndiani. Iwe usadaro. Nomindiro. Matsotsi. Anditase. Wasipire. Wasipira ula kwenda. Waitase. Saka yenda. Waitase. Nomindiro. Andoni. Kana uchisi tunaenda enda. Enda. Simple enough. Hala. Wasipire ni matsotsi. Bacha matsotsi mani. Bacha matsotsi wewe kwanza muna hapo. Anakuanza Rowa wa udarika. Awasi iwe hilo. Ariku. Auya hapo. Anisipona amira Batano. Wakukwata. Yeuye. Aye wasiriye. Abo wana magrasa. Anditase murume. Akuba 26. Waitase murume. Mario kwa chasi la takupa hizi leo. Ndiero. Hiyo hiyo. Iyo ndiero. Singa andu watu kunapenda kwani. Niraone nganda umini. Unapita se? Unapita se? Hapana. Tunango moroseto hadi kwa mwanama. Ndio amnondura isa. Ni boze bana. Kurunga nikamite. Hapana. Ndochukira bari. Ni kuroba. Okay. Waona maji? Yebo. Nani tendera? Matsotsi. Kwenda vile mtambo. Hicho kali. Ndio kutenda kwa mambo asikame maji. Kubie. Ewa mambo atakukera. Sasa sana kama Anu garafsani ndio. Yes. Anu ni passport every day. Nasira pira barwati. Shishoro chirim sora. Tinana kasiana siana bana. Jabu. Wandone. Pakaungana vanhu pari kuitwa madrama. Matsotsi. Enda. Chetine pera. Sewa daro. Ari kusura nengaisoso kulisa. Wakubi. Ukangouya papo ndo vanhu tokuwa. Because pana patnani wese. Vanhu wese. Yes. Unoona munhu achifa nenzara. Iyo idzo huku dzechibhoyi dziripo. Ukuti Dzechibhoyi. amatishinga. Imbotesta udzo zvakamira sei zviri healthy. Yeah. Unoziva here kuti mafast foods anokuwadza utano. Yeah. Zvikafu zvinhu zvamunotenga zvakabikwa zvakafuraiwa zvinokuwadza utano. Yeah. Zviri healthy. Vana munyevhe, vana muboora. Yeah. Fushwa. Zviri healthy. Zviri healthy. Tendai vabereki. Yeah. Inda. Nhasi akapfeka African move. Tana non African attire. Chero yapfekwa. Right, penzera. Matsotsi. Ekwenda mberi mutambo. Yakadaro imire. Iwe. Mitambo yediyo. Yes. Pandaona vasikana vatuwa wapi. Ndio pandakano pakafa vaimba. Lena Ndidemba. Akapachimba. George Badura. Akapachimba. Shaka Penny. Penye. System Kazinda. Akapachimba. System ndio anondwa. Anokuwatsa nei? Atuna system. Mwana kana ndau nopambire nevakashaka. Hala. Unyatsona musiyano Siyano hii. wakadi yako akarongeka. Yes. Haana kurongeka.